Mubaiwa aimbova mukadzi wa Vice President Constantino Chiwenga asvika panguva yakaoma zvino. Utano hwake hausisina kunaka. Kusina nhasi angachienda kukoti uko anga achinodaira mhosva yari kupomerwa yekuda kuuraya Vice President Chiwenga. Zvinonzi izvo Mary aida kudisconnecta ma life support machines kuSouth Africa uko VP vanga vakaadmitwa pavakamborwara paye. Zvino mhosva yacho haisati yapera nanhasi. Nesituation yaari dai ZANPF iri imwe kana iwo majaji ainzwawo tsitsi iwo majaji edu iwavo dai ari vamweoka dai vaitawo mwoyo wamwari vanzwa tsitsi kuti apa vava kungotambudzawo guva zvaro ndoravava kungotambudza. Anyways, watch this video, let us know in the comment section. Until next time, say bye for now.